mabhinge ari mangwanani kunohodheswa mbambaira. Saka makoromera anenge achitenga madima achidini vachihodha vachitoenda kuenda nawo kunana Harare ndavayo mamukase ana mbuya bhaketi rinoita mari rimadini tini $10 zvakanaka handani sikazivi kuti rinoita mari aida kungozwawo handitengeti ndaide kungozwa saka manizwira muri yezimbabwe pambaira noita $10 saka pambaira kuharare ikoko kana kumasvingo ameno ndinera kuita mari ndozvamuri kuona zimbabwe chakatodhakwa ndozvamuri kuona zimbabwe muntu ndiani uri kudiwa muntu ndiani